Kweduno mabuja tauya nadzo dzanyasi zuwa rochimakumi mairi mwedzi uno wagumiguru gore rita kutekaira mhandiwe pakanyangariwa rikaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi Themba Muliswa aguburika mhandiwe ari kuita kupopota kureketa mhandiwe kwai Jojo Charamba ari kuzviitisa ari kuda kutengesa munangarwa zvaagoita pakutengesa mugabe kwai okamu koishiri inomuririro wayo apa Themba ari kuti Charamba ari kufarira Chiwenga ndosaka zviri kunetsa rekai tione kuti zvinopera sei. Wazhinji vamwe vanoringa izvo zviri kuitika muZANU-PF waagototi kwai Charamba ndiye ari kunzi akagonyorera Chiwenga mureketo waagopa kumusangano weZANU-PF ikweyo. Aiwa rekai zvitsvikisane mhandiwe chedu kuringa basi chedu kuringa takatoita kuita kupeta manja kureketa kuno tiri kudaba kana zvimbwa zvokuti tipindire ipapo rekai tirambe takaringama apawo tafadzwa chidawa nakudzai Saruwaka mai warikuita kukuwana nematope mhandiwe wachinangidzirana kuti kwai iwewe ndiwe wagokonzeresa uyu ari kunzi ndiwe wagoda kundisungisa uyu ari kunzi ndiwe wagoda wakomana maitikire azviri kuita aya rekai tione kundoti awa ndidzo dzomudangapo kare rekai tisiye zvakadando chedu huringa basi totoita kuseka hedu ana madzibaba oshanduko kureketa kuno takutovamugwira tsitsi nokutoti panyangara kaapa panyangara waari kutsvakiwa nemapurisa apawo wakazvipinza mune nyaya dzana Geza idzodzi kamu wakomana inzara chere mhandiwe inoita kuti muite kudanda unoseenzesiwa ipapa chiringai muone Geza uye anyarara hache apeta manja agara akutoita haeno zvaari kuita ikweyo iwe waawega waakugara mubako unge Joshua Maponga kunozvisvinu chere izvozvi. Aiwaba vanhu vanofanira kuziva kuti kana uchiti uriwo mapata anopikisa idzi dzomudanga weZANU-PF siyana nadzo kureka kudzipindira rekai tirambe tichiringa hedu kuti inoperera kupi. Kuno vari mairi wakabatiwa waino nyanga dzonzou wapowa mitongo yawo wachienda kudare repamusoro kuti kwai mitongo yarepetsa nokutoti waitoti aiwa isusu takabatiwa nonyanga asi taada kutonodziendesa kumapurisa. Kuno zvaramba mhandiwe Shupani Banda aakutopinda makore 10 Elmone Nkomo aakutopindawo kare makore mapfumbamwe. Unobva wanatsa kuona kuti waita kukochomowa rekai tione kuti zvinoperera kupi kundoimba kuti wanochinja maitiro. Panorwadza muchaona waChina wanopuwa mashoma kupfuura iwaya asi wabatiwapo kare nonyanga dzonzou. Mhandiwe rekai tione kuti zvinopera sei. Dare guru nyasi ragopirigura rikatakanura William Smoko wokumudze ngaipinziwa makore 20 mhandiwe mujere achinzi agobhinya umwe mudzimai womubhuku maomo pakanyangara asi zviri kuzonzi nyaya yacho muitikire wayo inenge yanga yavhiringika apa nokutoti wanhu wakuru mukadzi wanu makore 34 wari kunzi wakaita kunetsana nonyaya yefoni wanetsana mukadzi kwazoburika aiti wandibhinya pakanyangara apo rekai tione kuti zvinoperera kupi chaiko nokuti inyaya. Kwaipapa watongi wareka kugopa mutongo wawo munyaya yewakomana wapwerewo zinasu wakasungiwa wachisungirwa kuti kwai wari kuti vanhu uyai mupinde kuboka redu rozinasu pachikoro chofundo yepamusoro choMSU kuno wanga watomisiwa ipapa. Rekai tione kuti zvinoperera kupi izvi zvakaita kunyangara chaiko. Pokare kudare anonzi Isa Siabu wakomana nemakore 36 wokuChegutu kwayanga anetsa kunana Mount Pleasant Borodhe ukoko achipinda akapakata achiwabira nekuwabhinya wanenge akwanisa kuno apa akwechemewa 50 makore achagara mujere. Dare ratoti aiwa batiri kudzikisa bamakore acho ari kuramba akaita kuwanda kudando. Unobva waona nayawe kuti
idi zvakanaka izvi, rekai tione kuti zvinoperera kupi. Tikuimba kuti mwana mbavha wanochinjawo mamwe maitiro. Nyaya yemagetsi ndiyo yaakufuyisa vazhinji kureketa kuno. Aakundoita kuita murendo chaiye musvinu, wotoita kuona mukotso uchiona magetsi idi zvinoita kurwadza. Kureketa kuno wozesa wati gwenya rakapedzisa kuisiwa riyai gwenya nhamba rochisere kuhange kwai raburitsiwa pokari rabisiwa nonyaya yekuti kwai pakanyangara heno zvakanetsa ipapo. Unobva waona kuti kana padando manje paribe chisvinu. Wendo huno heno kuti wachaperera kupi, wagototi wanongosenzesai magetsi mashoma kuti zviite zviri nani. Saka kuhange kuri kugayiwa magetsi 655 655 megawatts pachirungu. Kukariba 488 megawatts pachirungu. Wakazvimirira wega ni 53 megawatts pachirungu. Kuita pabodzi pochuru chibodzi no 116 chiziva ika kuti magetsi ari kuenda iko kumanhize kuya Dinson, nekutoti ikoko kunodiwa magetsi masvinu chaiwo. Rekai tione kuti wakomana tinopona chere wendo huno. Rekai tione kutotoendana nahasa kuti kuri kupisa, saka zviri kuita kuti zviite nani nokutoti pangadai pakanyangariwa kureketa kuno. Tawadziwa fani kuchereketewa nyaya yekuti kuno mufana mwana muduku ane makore 4 akagwarashiwa akatsitsirirwa nedombo dzvipariya rinoisiwa pamakuwa. Idi zvakaita kurwadza izvi, zvinorwadza. Tikaiti ndoti mweya wacho uzorore murugare iko kumbare kwawoko. Kuno mutemo mutsva uri kurongiwa nodariro paramende kureketa kuno kwai mutemo mutsvayo uchada kumanikidza hurumende nemakambani nomasangano ese kuti agomanikidze wanhu kupinda kuongororwa kuti vari kutora bachere zvinodhaka zvisingabvumiwe. Zvikadando wakomana kwai pachirungu wakatenzewa kuti National Drug and Substance Abuse and Enforcement Agency. Pakaita kunyangara kani, pakanyangara. Rekai tione kuti wachazvikona chere zvichaburika sei. Tichange tichinyepana kana wakazouya kutenderera kuti wangwe pfungwa dzewanhu nokutoti nyaya yezvinodhaka zvizvi yanetsa. Tikaringa dzomutambo kwai kumisiwa basa kwaiyeka Masimba Dinyero noKwekwe United kunogona kuwazvimbira. Ipapa anofanira kunge achibhadhawa mari yache. Heno kuti zvakabvumirana zvakaita sei pabepa racho, asi zvinokona kuwavhiringa nokuti wakaramba wakamudzinga zvisiri izvo akaenda kuFIFA. FIFA inoita kufevhera wakomana iwawa. Paribe anomira kundoenda kuFIFA basi atohwina nyaya kutobhadhawa makutukutu chaiwo. Tikaiti rambe takaringa kuona kuti wanozviita sei. Chikwatacho Highlanders ailanga boso kwai chapuwa mari inoita zviuru 250 zvomari yekuAmerica, $250,000 pachirungu. Naiyeka wiki nero kwai mari yemirioni yaakati tichawapa iyoyo ndiyo mari yaagowapa nyasi. Zvawa biedu. Tikai tione kuti zvinoperera kupi. Kumutambo wekiriketi Zimbabwe iri kutamba noAfghanistan kureketa kuno. Pamutambo wemazuva 5 ipapa nyasi wapedza wakahwina. Rekai tione kuti wanoenda sei. Wachazohwina chere mutambo uyu kana kuti wachazojiwa pokare. Tikutenda taona Brendan Taylor, tikaona wese wamwe wachitamba. Aiwa, zviri kuratidza kuita zvisvinu. Tikai tirambe takaringa hedu kuona kwazvinoenda. Zimbabwe kiriketi kwai yakokiwa noPakistani kuti itambe pabodzipo wachitamba noSri Lanka. Mutambo T20I unenge uchiitirwa kuPakistani ikoko mwedzi uri kuteera uyu. Charamba takaringa hedu kuti wanozvikona chere zvokuenda kotamba kana kuti ndo wanenge wari kuita kusunga mucheka dzavo, kuita kusunga musuwo nomuhwe tadza. Tikai tione kuti wanoikona chere. Ipapa zviri pasi rese MTN iri kurehwa manja kuti ndo yaita tusvinu
muAfrica muno mese ndiyo kambani yomafoni yatanda kuita vanhu vanoseenzesa dandemutande rawo wari mamiliyoni mazana matatu 300 million subscribers pachirungu tikawarwera manja ari kutonga mukuru agere hunde ipapa mumwe wedu Ralph Mupita muzimbo uyo aiwa zvisvino tikuti makorokoto wokumarawi Peter Mutarika agonzi agodanidzira kuti wakumana kuchiribe chikoro chabhadharisa mwana mari yechikoro kupuraimari pokare nokusekondari pese kwakundoenda tikuda kuti wapwere wafunde kwai zvikadari zvinoita zvino osaya kuti kohokonai mufundisi chakwera wanga waribe kumbozvifungawo kuzviita izvi otokundiwa nohwara washuwa kufunga zvinhu zvakanaka zvakadandi rikaititi makorokoto kuna iwe Peter Mutarika. Dandemutande rese pasi rese ranga rakavhiringika mhanduwe nokuda Amazon Web Services yanga yakadhakiwa kubvira kuGoogle kusvikira kunana Strive Masiwa kupi nokupi kwese mhanduwe wanoda kupinda mumabhodha zvanga zviri kuramba mhanduwe zviri kuramba kwai mapinziwa chihwere mudandemutande Amazon Web Services rabva ravhiringa wese kana wanga wachitsvaga matikiti yondege yese kambani inge ichitamba naiyo Amazon aiwa yanga yakaita kunyangaritsa paribe chiri kuseenza zvokutoti nyasi heno kuti zvichapera sei ticharamba zvedu takaringa asi kana zvikadari kwatiri kuenda kuku idi kunoita kuhwadzamo. Mapurisa okuEurope agokurehwa manja kuti kwai vakabata vanhu vanga vano manhamba omafoni iyo masimu kadhi anosvika mamiliyoni 40 chaiwo nopfumbamwe 49 million sim cards mhanduwe kwai vanhu ivavo vanoita basa rokubira vanhu padandemutande pakanyangara asi tiri kutenda kuti wakona kubatiwa wakapedzerwa tiri kuzvitenda izvo. Wamwe anabavha wakaba nozuro waye wachiba zvinhu nzvimbo inochengeterwa zvinhu zvopasi chigare kuFrance kwai watsvakiwa waIsraeri chaiwo kuti waferefete kuti chii chakaitika mbanani kwaona yapindirwa neyo waIsraeri iwawo rikaiti rambe takaringa kuona nokuti paribe chisvino panomarika zvinhu ipapa rikaiti rambe zvedu tichiona kwainoperera. Kwai wafanawo pasi makore 20 wokuMorocco ndo wahwina mutambo yepasi rese chaiyo kwaindokokutanda kuti chikwata chomuAfrica chiite kudari makorokoto nyangwe zvavo vachizvitiwa ndio muAfrica bato ndoti makorokoto zvakadando kumwe kunyadzisa manyadzo makuru ari kuitika kosafa iri kuti tasaya vanhu vanokwanisa kuti mitambo yokosafa yewadzimai itambirwe munyika mavo. Nyika dzese dzomusadhaki dziri kuramba mhanduwe penu kwedu dai isu tondohwanda nokutoti tiribe manhandare anobvumirwa noFIFA idirwi zvinoita kunyadzisa dai wari vamwe wachinja maitiro varume vari kutonga iyo mitambo yebhorayo mudzasi kwaAfrica. Takadaro zvedu isu aiwa kwanyasi rikaiti dipfame ndini wenyu mhanduwe nawo.